vadikani munogonesesa nekuti nguva nemisi munotisarudza kuti titandadzane tiri muchirongwa chenyu Mai Chisamba Show. Vhiki nevhiki tinouya nenyaya dzakasiyana-siyana, asi nyaya dzatinotaura pano dzinobata upenyu hwedu, hwenyu, hwavo nenzira dzakasiyana-siyana. Nhasi tine nyaya yekuti ndikangotaura mese muno hamangotanga mafunga mumwe munhu musingazvifunge. Regai tange tambobva mukana kunyanzvi dzedu kuti vazvisume kwatiri ndisati ndataura musoro wenyaya. Ndotanga namai Nino ari kunze. Mazvita Dr. Chisamba, makadi zvenyu vadiwa vateereri nevatarisi. Ini zita rangu ndinonzi Pastor Margaret Chabuka. Semazuva ese ndinotaura kuti ndiri mai, ndiri mudzimai, ndiri vatete. Mazvita enyu? Tinokutendai neuvepo. Mazvita Dr. Chisamba, ini zita ndetwa Jonathan Memory Chindewere, ndinoshanda kupadare Men's Forum on Gender, ndiri programs officer ikoko. Tinotenda vatariri nevateereri. Tinokutendai neuvepo. Maita enyu. Ndonzi Norin Kudzanai Winnie Dari. Ndiri psychologist, ndabvawo kuZimbabwe Psychological Association. Tinoonawo nezvekugarika zvakanaka mupfungwa kwevanhu neruzhinji rwenyika. Tinokuchingamidzai. Tinokutendai nokunge muri pano. Mufunge nyaya yatinayo pano inoita senyaya nyoro-nyoro, asi nyaya yacho inotibuka nhanduka iyi. Nhasi toda kutarisa pamusoro pehasha. Hasha chaidzo, mufunge hasha. Tinozwa kuti muongoro netsvakiridzo vamwe vanobva vati irudzi rwacho, vane hasha fani vese. Ngatimbonzwai kuti idzo hasha idzi kungouyawo here, dzine zvikonzero here, dzine rudzi here, kurwara here, ko kana tichiti hasha tiri kuti ndotanga nekukudzanai. Maita basa. So patinotaura kuti hasha hatingati kurwara, asi tinoti sekuti panozobuditsika hasha dzemunhu pane zvinhu zvitatu zvandingada kutaura zvinogona kuitika. Dzimweni dzenguva izuva rawaita risina kunaka. Ndozoziva kuti kune chirungu chinoti a hungry man is an angry man. Saka kune zvimwe zvinhu zvinogona kuitika muzuva redu zvekuti zvinotipa kusagadzikana zvakanaka muzvinhu zvatinogara nazvo mupfungwa, like mupfungwa dzedu atingati mahormones pachirungu, sekushaya hope, maybe iyo nzara, kungosanganawo nezvimwe zvakaipa muupenyu zvinogona kukushayisa kugadzikana kunokupa kuti pakuda kuzama kunzwisa zviri kuitika unogona kutubuka nadzo hasha. Dzimweni dzenguva vamwe vanonzi zviri yatinoti personality, mumararamiro make, muhunhu wake, ndo mazvinenga zviri. Pane zvinenga zvakaonekwawo kuti vane hunhu hwakadai dzinenga dzinonyanya kutubuka hasha pane vamwewo ava. Ndo zvimwe zvinogona kuita kukonzeresa hasha. Vamwewo dzimweni dzenguva vanogona kunge vaine urwere atinotiwo urwere hwezvakasiyana-siyana zvemupfungwa izvi, zvinogona izvo kuzokonzeresa kubuda kweizvi. Saka kana dzichinge dzichiitika, ndo zvimwe zvezvinhu zvatinogona kuda kutarira kumashure kwazvo nekumberi kwazvo kuti zvakamira sei pamunhu, kuti tinzwisise kwadziri kubva nedziri kuzvikonzeresa. Ndizvozvo wanyatsotseketudza nemo nekuti dzimwe nguva kunyange pamugwagwa chaipo munoshama kuti vanoda kubhururuka here nemota, vanoda kupinda nekupi, vachiita zvekushatirwa, vachiita zvekudi. Vamwe pamwe unotaura zvakanaka kuti pamusoro enzi mokudai, unoshama kuti zvabva kupi. Ndiri kuuya kwamuri pasta, ndoziva kuti munokurukura nevanhu muchitaura. Vamwe vanongonetsana kunyange muwanano nenyaya yehasha, asi pano pambotaurwa zvakati kuti. Imo munodziona sei hasha? Maonero angu ndeyekuti hasha ingati emotion, kana kuti kungava kuita kunzwa kungaita munhu wese ane pamwe paanonzwa hasha. Kana bhaibheri chari kana kadzokera kumashure panonzi hasha dzaMwari dzakasumudzwa, zvoreva kuti pane munhu wese paanoita hasha. Asi zvazodari panobva zvanzi ndinoda kuti ndingogana tidzokere kumashure kwazvakatangira kazhinji. Kwazvakatangira ndokwekuti munhu aita hasha, zvinonzi hasha dzaMwari dzakasimudzwa, asi vanhu vakachema Mwari hasha dzavo dzikadzikira. Zvino kunoita mumwe munhu une hasha dzatingofunga dzatingada kutaura nezvadzo nhasi, dzokuti chero zvikaita sei dzimwe hasha dzachona hadzigadziriki. Munhu iyeye hagoni kwatingati kupasifaya kana kunzi ungadzikamiswa. Kati munhu unongofamba semataura mumugwagwa une hasha, kungobvunzwa kuti ko apa maita sei, unotanga nokuvira. Ndofunga ndo hasha dzatinoda kuti tikurukure panhasi. Hasha dziya dzisina chatingati, ndiri kuedza kuti kandama mashoko asi nichimagadzirisa yatinengati hasha dzinoita dzisina chikonzero, dzisina kuzvibata
dzisina self control ndidzo hasha dzatinoda kutaura nezvadzo nhasi. Ndizvozvo aiwa, muri kunyatsoiparura zvakanaka nyaya. Ndiri kuuya kwauri Memory ndinoziva kuti munoshanda nevanhurume. Kune vamwe vane hasha, madzimai ariko ane hasha, varume variko vane hasha, vana variko vane hasha, asi dzimwe nguva varume pamusoro pemasikirwo, pamusoro pesimba rinofunga vamwe kuti vanaro, hasha dzacho hadzidzimuriki. Tinotenda Dr. Chisamba, zvechokwadi variko varume vekuti vane hasha, wekuti mukamunzwa achitaura mashoko ake anongoya nehasha. Mamwe acho zvimwe zvacho zvinoita kuti yatinoti utongi hwana baba huye kana kuti patriarch pachirungu, wekuti pane zvinotarisirwa kunzi baba vekuAfrica kana kuti baba vechitema vanofanira kunge vakaita, vekuti pese paanoda kutaura kana nemhuri yake anoda kutaura achishandisa zizwi riri pamusoro, anoda kutaura achitaratidza iye kuti haana kana maemotions, haana manzwira. Saka hasha idzodzo dziriko zvekare, uye variko vanhu vakadaro. Koita hasha idzodzo dzimwe dzacho dzinokonzerwa nezvinhu zvakaita munhu zvakakudzirwa kwaakaitwa. Koita dzimwe dzacho dzinokonzerwa nezvinhu zvaaitwa subjected to, kana kuti zvaasangana nazvo nguva yakareba. Saka anenge ane mutauriro waanoita nemuitiro waanoita unenge uchingoburitsa hasha, wekuti vanotozivikanwa kunzi kana baba nhingi vasimuka kana pamusangano chaipo vanotozivikanwa kunzi chavanotanga kuita kutuka vanhu nehasha, kana kuti mumhuri mavo kana mudzimai wavo akabvunza chinhu chavanotanga kuita kutuka nehasha. Dziriko hasha variko varume vane hasha dzakadaro. Ndizvozvo mashoko akanaka, hecho chirongwa vadikani, vateereri nevatariri chaparurwa. Asi isusu tinoda kuti kazhinji kana tichitaura nyaya dzedu, munhu nemunhu achizvinzvera kuti inini apa pari kutaurwa ndiri papi, nokuti vamwe izvozvi patatanga kutaura chedu vabva vatofunga kuti yewe vafonere atete vateerere ndivo vane hasha, teererai udzai baba mukuru ndivo vane hasha. Asi ongororo netsvakiridzo iri kutirakidza zvakare kuti kune vamwe vanozvipa ubaba, kune vamwe vanozvipa umai, kune vamwe vanozvipa umwana mukuru wekuti vanoda kutongedzera vamwe nehasha. Zvoitwa sei? Ndiri kudzoka kwauri Kudzanai, wambotaura iwo kuti dzimwe nguva zvawasangana nazvo. Ngatimboti nhasi munhu amuka hakuna magetsi, hakuna mvura, abva ashatirwa, achiri kumba asati aenda kubasa kwake, ashatirwa kuchitora motikari yake, rodhi yazara mota, zvese zuva rake rabva ratokanganisa. Asi mangwana udaro tingachiti ava vamuka zvisina kunaka kana kuti kudii? Vanhu vakadaro tovaita sei? Vanoitwa sei? Alright, maita basa. So zvazvinoita ndezvekuti munhu wese ane yatingati responsibility zvaanofanira kuzviitira iye pachake. Chimwe chacho iri panyaya yekuti kana zvinhu zvichinge zvichiitika kwauri, sekutaura kwamaita, ndamuka mvura hakuna, ndamuka magetsi hakuna, kuita sokuti nyika yose yakatenderana kuti nhasi inoda kundionesa ndondo. Kana zvadaro, iwewo semunhu unogara pasi wonyatsozvibvunza kuti saka kushayikwa kwemvura uku, kushayikwa kwemagetsi sei kwanyanya kundisimudza uturu zvikadai? Zvaitika kwandiri zvoga here? Zvinondokwanisa kuita sei nezvazvo? I think kunozoswanze kuti ndezvipi zvandinokwanisa inini mbune kuchinja maringe nezvandokwanisa kusverera. Anditi pane shoko rikutaura neramazano kuti kwai dzaunosvikira dzaunosvikira. Saka wakatarisa unoti saka izvo zvemvura izvi ndingakwanisa here kudzisvikira ndikadzigadzirisa? Woona kuti zvemvura zviri kure neni, asi chii chandokwanisa kugadzirisa? Chirega ndidai. Kweiwo magetsi zvaasiko, chii chandinokwanisa kugadzirisa? Chirega ndifone kubasa nditi ndichanonoka nemaminetsi anoti zvakati nekuti ndanonoka. Waakutanga kugadzirisa zvaunokwanisa kuita sei? Kugadzirisa. Asi iwo ukada kuti zvese zvemvura, zvese zveuyu ndizvigadzirise, uchaona kuti hazvisi pauri, hazvisi kugadzirisika. Saka zvinoramba zvichingokukwidza kuye yatingati frustration, kungoramba uchingonzwa kuti zvinhu hazvisi kuitika zvakanaka uchingokwira. Saka zvazvinoita kana munhu anzwa saizvozvo, umwe anozongoti paaona pokutanga panoita kuti ndidurure, ndo paunosvika hwose hobva waita sei? Paunongosvika kubvunza kuti mamuka sei? Onzi uri kundibvunza wosikona kuti ndine zvandiri kuita, pamwe zvatoita sei?
zvatosimuka neimwe nzira isina kururama. Umwe unogona kuswera ozvidya mwoyo nekuda kwazvo kuti ini ndinozongoita kunge zvinhu zvinoitika kwandiri paya ndazodini, wotoita kugona kupinda even matingatiwo mukufungisisa. Izvozvo aiwa ndinoda kuzoramba tichingodzoka kwamuri senyanzvi dzedu. Vadikani, nyaya iri pano yakatooma. Chii chamunogadzirisa? Pano pari kubvumiranwa kuti haugoni kutsiga nyika kaiwe nematambudziko ayo, haugoni kutsiga nharaunda, asi ndezvipi zvaungaiti kuti upore? Ngatisangane musikamu chinotevera.